Finally, mhuri yeZimbabwe, Zanu PF aiwa yozoreply paresolution kana statement yakabuditswa naNelson Chamisa yemaflood elections egore rakapfuura yemuna 2023. Sandapinda mashoko atogwa neZanu PF zvaita kuti vanhu vakonclude kuti aiwa Zanu PF ichiri nebasa. Aiwa vachitaura mashoko pamusoro paNelson Chamisa. Doti bo subscribe like otina on the bell icon. Doti monyogwa mchinzi Emerson Mnangagwa and the Watchman led CCC are having dialogue in the background. Chamisa has always wanted to be part of the dialogue from day one, but now he cannot be part to it since he resigned from the CCC, the party that sponsored his candidature in August 2023 elections, and that can only be done by those actually or purporting to be leading the CCC. He realized it very late that he misfired by prematurely resigning from the CCC, being the reason why his people like Timber are still claiming to be the leaders of the CCC. Do mashoko anobuda itogwa panapa aiwa neZanu PF ichireply resolution yaNelson Chamisa zvokuti aiwa vanhu vabvaona kuti aiwa vanhu ava havanyatsi kutoziva vanhu vanongotaura mafauzuzi pamusoro paNelson Chamisa nekuti vanotaura mashoko kuti aiwa Nelson Chamisa aiwa angagara since day one achingoda dialogue aiwa naED Mnangagwa kana neZanu PF but akamiscalculator ndobva kurumidza kubuda mupati aiwa wish kana kuti mukana wekuti aite dialogue neZanu PF usati wavapo. Amene muri yeZimbabwe apa kune vanhu vanyatsokuziva politics dzemuZimbabwe munoti kudi nestatement rabuditswa neZanu PF aiwa noti aiwa tichiona kuti aiwa Nelson Chamisa dei angagara achida dialogue neZanu PF kubva kudhara angadei akaita but inyaya yekuti iye akaona kuti akuita dialogue neZanu PF aiwa anenge akandira mawishes emasupporters ake kana vanhu veZimbabwe mudini chaimo. Aiwa chibotudze mafungiro enyu pamusoro pemashoko avataura pine comment section medu. Musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.